Munovaudza vanhu kuti kwanzi muri makava evanhu anditi handitakana basa navo kadzoa vanhu vakauya morara navo anditi muri kubenefita sex anditi ndakatosiyana ndima anditi command I go to heaven I see God ivo vanozvikwanisa here But inini ndakatarisa mubhaibheri panonzi hapana anoona Mwari achizorarama. But mimi sei muchienda muchinoona Mwari muchiramba muchirarama mimi. Saka kuti are you greater than Moses? Ukazotoparidza kuti Madungwe zvakona nokuteera because munhu ari kuzikanwa muZimbabwe naMwari ndini chimacha chakasvika kwanditi chavari kuitira ndechekuti ukazatotaura inini ka hauwani maviewers acho paTikTok kana chii automawani mwana dzamukavabvunza zoti chacha chibaba chacha but vari kuziva kutoti tikasatotaura zita iri varume ka hapana munhu anokuona muZimbabwe nditika zvese pano kasangoti Madungwe chete hazviti kuti pasina Madungwe hapana mungaifambisi social media pasina izvi ndini muridzi wesocial media center of everything ndini chibaba chavo zvese chirikadaiti kupi mamuvi kuchi zvese motoda Madungwe emi tambai nezvimwe ina tambi nema anditi hatisi vanhu havasi vanhu vakadaro anditi vanonzwa vachiti hey Madungwe dzinokwana kuna munhu andotonga inini hazviti zvekuti chero makatopara mhosva hamutongi automatic level and unonza mota yako stand kana imba nditi hazvisi zvangu ndizvo basa raMwari hazvisi zvangu unobva mazviendesa kuna Mwari aiwa hazvindi kuna Mwari zvana panonzi ndimo wamadriver imba aiwa elections akataurwa ndopatiriko zvino hatiteereri kutaura kwevanhu tinoteerera kutaura kwaMwari Mwari havana chavati vataura iko zvino saka hatina chatikwanisa kumbe takangotaura kuti havachakondinya ende zveshuwa vakondinya kana pazoita any message ichachinja tinokuudzai but hatina any message yatiyachinja ava vachiri kukondinya sezvatakangotaurawo saka ndopatakamirira zvokuzosangana kwatiri kuita paKulen TV mune Zimbabwe. Nhasi ndasangana naProphet Madungwe, the heavenly army commander, kuti tinombabvunza mibvunzo yese mune muchibvunza muri pasocial media ipapo. Nhasi tiri kuvabvunza live ende mibvunzo yenyu yese ichaanzwa ichapindurwa. Saka sakangano kulaika wobva wasubscribe wobva washare wobva watudza kufunga in the comment section. Tiramba tichingokupomberai mamwe malatest right Prophet. Pane nyaya yakambonetsa kumashure sori njana sekukudzosera kumashure bijana zvichinzi mimi muruda unogocha naMwari. Nyaya yange rechokwadi kuti yange social media yainyepa chida kusvibisa zita raProphet. It was a true story but haina kunzi kugocha inonzi sacrifice chipiriswa anditika sacrifice nechipiriswa zvakafanana because zvese it's burning anditika kupisa saka inonzi sacrifice. Yes, that was God's visit, first encounter yaMwari naProphet panyika. So vanhu vakamiscalculate because nevanhu vanoida kuita mari nekutengesa vanozoti panonzi sacrifice vanoti kwagochwa hakugochwa inonzi sacrifice but yake ziri nyama imaigocha aiwa hakusi kugocha chipiriso inzira yekunamatira kuOld Testament ndio yatakangoita kuti munotora moisa pamoto mopisa anditika chete Mwari vanoda smoke ye chete ndo basa rayo chete asi nyama havadyi sezvaitaura vanhu aiwa Mwari havadyi nyama dzenyu idzi but vanodya zvokudenga because mukatarisa manna rained from heaven, it's angelic food, chikafu chinodyiwa chokudenga but havana basa nezvepano panyika because zviri pano zvinonzi hazvisi original, it's fake anditika zvinonzi it's fake mazhinji Mwari havana basa nazvo. Ko pamune mchinzi muri kuenda kudenga paya munoshandisa chii kuti musvike kudenga? Munoenda nechii? Munoenda nerusero, munoenda nendege, munoenda nechii? Alright, inini handisi muroyi anditika. Muroyi ndiye anoshandisa chisero anditika. Imimi vanhu venyama ndimoshandisa this one anditika. Let us go to the book of Adam akapiwa Garden of Eden. Garden of Eden raikavha almost Iraq vana Iran tongoti the Middle East. Yes, I maintain one. Saka aishandisa EP system. Aishandisa disappearing and appearing. Ndo imwe yatoshandisa kana yekuswapa with the Guardian. In Guardian engine yangu yosara pano indoenda. Ndo mamethod mamwe atinoshandisa but akawandisa hazo tikada kumaexplain aperi but ungotaura zvimwe zvati tichikwanisa panguva yekuti that's how we do kuti hatichanzi ndege kana nezvimwe zvamunofungidzira. The moment I want to be in heaven, it's either I will be both earth and heaven. Anditika tiri pano futi zvakare ndiri kudenga saka ndo zvatinoita. Saka kutaura kuno mogona kunge mutoriko futi kuheaven muchitaura nezvo futi panapo. Yes, zvese ndikona kunge ndiri heaven and earth. Zvese panguva imwe chete aindakasiyana nepofu handisi pofu zvenyu zvokuti tikagara tese muZimbabwe mbofunza takafanana hatina kufanana. Pinda muHarare kuna anogara kuBorodhi, kuna anogara kuSouthern Park, kuna anogara kuStone Ridge, kuna anogara kuMenokupi. Anditika mese mutorarama life dzakatosiyana muri muHarare. Anditika munhu anogara muZimbabwe nemunhu anogara kuUK mutorarama life yakatosiyana even nemhepo nechii anditika even neweather. Saka vanhu takatosiyana ina kutofanana mese vanhu vari muno muZimbabwe takatosiyana. Hai mimi ndimuno togona tine mapassport tese akafanana eZimbabwe but takatosiyana.
musiyano wedu uri Prophet Mombo. Ndachikumbira kuti mungoita kakuelaborate mbijana. I am the evil army commander. I go to heaven. I see God. Ivan uzvikwanisa here maZimbabweans. No, saka zvotosiyanisa izvozvo handiti but inini ndakatarisa muBhaibheri panonzi hapana anoona Mwari achizorarama. But mimi sei muchienda muchinoona ana Mwari muchiramba muchirarama mimi. Saka kuti are you greater than Moses? All right. Vanhu hamuverengi the Bible. Vanhu munoti mukaona one verse moti zvaita. One verse does not preach. You munobatanidza the whole Bible handiti kai. Panonzi vanonzi Moses hakwanisi kundoona unofa. Yes, that verse, let us explain it. Zviri kungoreva kuti Moses paari kunza undooni Mwari vari into his glory, because Mwari vane malevels handitika. Genesis chapter 18 Mwari vakashanya paAbrahama vakadya nyama nezvi zvakabikirwa handitika. Genesis chapter 18 ukaverenga handitika. Panozonzi next year Sarah uchange une mwana, angati pakati handitika 2 angels, akatanga achinzi men 3 visitors handitika. Then pakazonzi angels handitika. But pama angels acho 2 ndakaenda kuSodoma, 1 akasara ndiMwari handitika. Saka Mwari vane malevels ekuti sometimes zvinodependa kuti which level. So Moses paya Mwari vanga vari muglory iri high, Moses ari muglory iri pasi. But Moses ane time yaacta as God on earth. Inonzi ndakuita muprofita. Kana apinda muoffice ekuti ndakuita, the same maizona Genesis, maizona Deuteronomy chapter 34 verse 10 pachizonzi hakuna aiziva Mwari face to face. Even panonzi uya utori mutemo paya. Then panonzi akaona beki yaMwari kutoona zvanditika. Saka zvine because afunga kuti one incident handitika zvafaneni pandoti sometimes in heaven handitika ndendachinjwa ndiri in the spiritual body ndokwanisa kuona Mwari. Kana kuti Mwari vakasvika panyika sometimes vanenge vareducer his glory, because vari kudenga vanonyanya kupenya zvichita zvichidzika vasvika panyika havachapenyi. The same one even Jesu. Alright, vanhu vaiona one Jesu was Emmanuel, God with us. Vaimuona one sei vasina kufa panguva yake. Handiti ainge ari Mwari panyika but sei vasina kufa handitika. Saka hakufa kuti one verse handitika. Yes, pane pekunzi hauvaoni kana vari muhis originality inonyatsopenya chaiko. Yes, but Jesus was God on earth aionekwa. Saka vakaregere kufa vanhu handiti haana kufa. Saka kutora kuti patwa nesamwe zvine zvichiitika ipapo. Alright. Prophet yapindurike. But pane imwe nyaya ndoda kukubvunza prophet yekuti vanhu vakawanda muZimbabwe muno vanovhunduka nemi vakanzwa muchita zvekuti kuenda kudenga, vanhu vanobata hana votanga kutya kuti murume uyu shuwa. Vamwe vakatozobvunza, vanogara vachibvunza mubvunzo vachiti Prophet Madungwe vakakwana here, vari right here. Munoti chide nevanhu vakadaro? Vanhu vakadaro ndo vanoda kurohwa chaiko. Ndo makaona paya pandakati ndicharova vanhu ende ndichavatandaraadza vanhu, ndichavadhandaradza because hazvina kunaka kuti Jesu anoti hazvina kunaka kuti mupe chingwa chevanhu kuimbwa achireva vanhu handiti. Muri kumbunza Jesu hazvina kunaka kuti tipe, angari moziva vainzi vanhu kuOld Testament maIsraelites. Saka mukadzi wekuAsiria aigara ikoko akauya kanzi hazvina kunaka kuti tipe chingwa chevana kuimbwa. Vanhu soka sometimes vanoti Madungwe anopenga tareka, but Jesu ari kuti kumunhu imbwa handitika. Saka vanhu vakadaro havasi vanhu imbwa. Hazvina kunaka kuti titore chingwa chevana handitika airiva maIsraelites tichipa kuimbwa. Hapariora futi vanhu handitika, but vari kunzima musi vanhu muri imbwa handitika. So vanhu vakadaro imbwa handitika, hatisi vanhu, havasi vanhu vakadaro handitika. Vanonzi vachiti Madungwe dzinokwana. Saka how can you listen to a dog handiti? Imbwa ine chainoziva here? Haina chainoziva. Saka usazvinetsa kuona munhu achiti Madungwe anopenga anodii handitika. Because common sense inoudza kuti munhu akasita interview unzo anopenga kuti munhu haastori munhu handitika, dzotori imbwa. Sezvakataura Jesu kuti hamungatori chingwa chevana muchipa imbwa. Ari kuudza munhu handitika. Kune vanhu vanoresemble the body of a human being handitika, but dziri imbwa dziri kufamba. So haasi kufamba kine makumbo 4 handitika, but zvaari kuita handitika kana kuti his originality was not an Israelite that woman. Saka intonzi imimi Yesu vakafanana, body vakafanana handitika. Saka tikuona kuti tese takafanana handitika. Vamwe vanhu hakusori kune vanhu kozoita vanhu imbwa handitika, like this vese vanhu vachiti Madungwe anopenga, Madungwe ati imbwa handitika. Saka how can I fight with a dog handitika, and how can a dog yotaura zvine musoro handitika? Hapana. Saka vanhu vakadaro havasi vanhu hativaverengi. Saka comment iyo haishandi. Ukanzwa munhu achiti Madungwe anopenga hazvina kutaurwa nemunhu, saka it's invalid handitika. Zvavana ukaenda Econet ine manhamba ainoshandisa handitika kuti 143 wodaila hashuka handitika wakujusa bundle. Ukangobaya nhamba dzawanda hazvibudi handitika, inonzi invalid. But nhamba inhamba handitika, kune zvinoshanda handitika. Saka ukaona munhu achiti zvinhu zviripo oti hazvipo, aiwa munhu iyeka invalid, haatoverengwi panyika, andonzi imbwa
Saka vanhu vese vanoti Madungwe anopenga imbwa, usatora chinetsana nawo. Jesu ndakubatira vhese kunzi vanhu vainzi imbwa. Saka vanhu vese vakadaro mukavaona mungozati ndoimbwa dziye dzaitaurwa naMadungwe. muZimbabwe mune vanhu I think kusvika 15 million ikoko, ende imimi vanokutera ende makatozvinyatsozvitaura imi makati mune 1 million vanhu. So are you trying to say kuti 14 million ava imbwa? Handina kuti 14 million, ndati munhu anoti Madungwe anopenga ndoimbwa, handitika. Anoti Madungwe anopenga ndoimbwa. Then vamwe ndakati ma-dead people, handitika. Ma-ghost. Kana usina Mwari unonzi let the dead bury the dead. Kana usina Mwari hauverengwa, handitika. Saka anonzi chituna. So tine 3 types of human beings. Tine vanhu chaivo, tine ma-dead bodies, tine imbwa. But vese vari vanhu, handitika. 3 types of human beings, handitika. The original people, vana Mwari ndo vanonzi vanhu, handitika. Kozotera ma-living dead people, handitika. Ivavo vasina Mwari ndo vanonzi ma-dead. Kozoita vasitorina brains dzisingadhonza, handitika. Sevainzi vasiri mubranch yevanhu ivavo vainzi naJesu, hatingatori chingwa chevana tichipa imbwa, handitika. So tine 3 3 categories. Saka zvise pako saka pa 15 million emuZimbabwe 1 million ndo vanhu, handitika. Then ma-dead body neimbwa dzevanhu, handitika. People's dog, handitika. Hatikwanisi kuzoverenga kuti vangane, vanongopedzerana pa 14 million, vanongozviwekera medzi dzavo vega ipapo vasina Mwari kuti uri papi, kuti uripo padhedhe wekana watova adog. But handisina parisa, ini ndinoparisa mozati zvinhu zvandichita zvirimo muBhaibheri. Jesu anoti hatingapi chingwa chevana kuimbwa. Ari kudza kunge mukadzi wekuAsiria angauya achiti ndauya uzundudyiwo patebho yenyu, handitika. Kanzewo hatingapi chingwa chevana kuimbwa, handitika. Mukadzi akazodemba kanzi oraiti ko mafufu zvawo handikwanisi here kuwana mafufu, handitika. Kanzi aiwa chero mafufu chaiwo, handitika. Saka vanhu akadaro kaona vaitori vanhu, but Jesu cheche God on earth ane mafufu aida kutovanyima mafufu kunzi ko zvinowirawo pasi petebho yenyu zvinoitawo here kuti nditora, handitika. Saka vanhu akadaro havatodiwi vheri pazvinhu zvaMwari. Saka even if a dog hautodiwi pazvinhu zvaMwari. Saka vheri kukomenda chaiko hautodiwi, because akatodzingwa pachingwa naJesu akanzi ibva pachingwa, handitika. Akati ko mafufu zvawo nemafufu chaiwo angautoti oraiti apo ndatadza kusvika. Saka ukatoona munhu akatada haatobvumidzi chiro pazvinhu zvaMwari, kana kuti even kuti atoburitsa zita rekuti Prophet Madungwe, because haatoverengwi kuti haasitori munhu, handitika. Wekuti hachazobata zvedu kuti mwekuti inonzi 7 billion kuti munomamborine vanhu vangadiko, handitika. But unfortunately message yacho Bible yatopinda wekuti ine 2 billion, handitika. Alright, Prophet, pane imwe nyaya yakambotendera zvinzi mimi makachinja zita maunzi Daniel Remnant. Ichokwadi here? Yeah, it's true. Munhu wese anoshandisa matitles akawanda, handitika. Abraham anga ane rake one. Yesu ndonzi Prophet Daniel Remnant, handitika. But vanhu vangojaira kuti use to Madungwe, saka arongoshanda zvaro. But ndakuda rangu rekudenga rinozikanwa kudenga ndikasvika. Unonzi Prophet Daniel Remnant vasvika, handitika. Zita rebasa randakapiwa. Even Solomon anga aisanzi Solomon. Daniel ari kuBhabhiloni anga nerimwe zita raitoshanda, handitika. Even Abraham, handitika, akazonzi Abraham akatochinjwa naMwari. Saka zvinhu zvinotowanika. Saka chero neni ndo zita rangu randakapiwa by God, Daniel Remnant. Daniel zvinomborevereka. Daniel zvinorati God is my judge, handitika. So hakuna munhu anotonga inini, hazviiti. Zvekuti chero makatopara mhosva hamutongwe? No. Zvinhu zvavo aimona saDaniel akajaja kuti chandiri kuzama kutaura ndiri kuti no one can judge me achiti I'm wrong, because who are you? Zvinorati God is my judge, handitika. Kana muchida judgment chaiyo inonzi iri valid kuna Prophet Madungwe, handitika, inofanira passed by God, handitika. Saka kana munhu achiti Prophet Madungwe anopenga haasi Mwari, ziva kuti imbwa sezvandataura, handitika. Only God vanopa, handitika. Saka even kanzi zvinonzi vangoda testa Prophet Madungwe, handitestwi nemunhu akada, ndotestwa my boss, because dzazvandikapiwa zita rekuti God is my judge. Only munhu ane power over me it's God, not anyone else. Alright. Saka maZimbabweans ndo vanouziva here kunguti Prophet Madungwe, kudenga uku nere kuti Daniel Remnant. Chero rawada unoshandisa zvako, but ndo rangu zita rimwe ero, but whatsoever zvawada, but that's my title chaiyo, Prophet Daniel Remnant. Yes, Prophet Madungwe handirirambi nderangu. Zvafanira kuti Israel, Jacob akachinjwa. Aingoramba achinzi Jacob, but anga kunzi Israel. Munoziva kuti zvakafanana chero ukadana nemunhu, chero makarambana, that's why achizonzi ex, because haakwanisi kubvisika chinhu chakapinda in your life, handitika. That's why achingonzi your ex husband, your ex wife, handitika. Yes, zvangonzi ex kuti haasisipo, but wife zvongorati angari mukadzi wako. Saka hazvibvisiki. That's why zvongotira kungozoto ex, but anongoramba achingonzi in your life, handitika. Same neipapo zita rakatombodayidzwa hazviti kuti zvanoti mukakuvara nhasi lese wakuvara apa, handitika. Chero pakapora, but makaibvi zvongoramba zviripo, unongoendawo nazvo. Saka even Jacob aingonzi Jacob, but
Achinzi Israel handiti because vanhu vane zvavakajaira. Alright, Prophet, pane imwe yanga ndaona ichingobvunzwa navanhu kuti imimi what's your motive behind kuti pazvinhu zvese zvamunoita kuti imimi muri kubenefita chii pazvinhu zvenyu mune muchiita ina hapana chandodambobenefita ini ndasiyana naivo kavafundise kuti vari kuparidzira taurida mari rinongoparidza kuti meseji isvike kunzi Jesu akudzoka zvito meseji yangu ndo zvandiri kubenefita cheguma mutori aiwozve inini handina chanhu changu ini zvandinoita maautomatic evel and unonza mota yako stand kana imba nditika hazvisi zvangu ndezvebasa ramwari hazvisi zvangu unobva mazoendesa kuna Mwari aiwa hazvindi kuna Mwari zvana aiwa hazvisi zvangu. Let me explain. Zvinhu izvi ndezvebasa ramwari zvinodyiwa nebasa ramwari zvana panonzi bring tithe basa ramwari kuOld Testament yaisadyiwa naMwari but yadyiwa nevarevhi nditi saka inini manje mona zviri kuitika zvoti vafundisika vari kuchacha vanhu vachidiwa vachirwa mari bhozi anditika but Madungwe akubiri anditika I'm not after money, I'm after kuti ndikudze kuti Jesu apedyo nekudzoka ndo message ndikakwanisa kuhwina masource zvandiri kutoita ndichitaka zvangu zvatoitaka kudenga ndine mugove wakakura ndo zvandiri kubenefita saka amene mi muri kubenefita vakadzi vanhu vakauya morara navo nditika muri kubenefita sex nditika ndingatosiyana ndimba nditika ndokuzivai vafundisa nditika saka dzasema echimetri yakawanda basa nokuda kwenyu vafundisa ndo vanhu vanozoti Madungwe haana chaari kubenefita bhozi vari kuti vakadzi vese vauya muchechi ndevavo manje Madungwe haadaro saka vari kuti saka Madungwe ari kubenefitei aiwa idini handiti upombwe sei upombwe mukadzi akaye muchechi hasvishari kuti mukadzi wako nditika gara pamukadzi wako nditika saka vafundisi vamusano vana vachitoparidza kuti Madungwe ana kubenefitei zvari kuti ndotodza vanhu kuti Jesu ari kudzoka zvangu zviri kutoita tiketi rangu riri kufamba kudenga bhozi mugove wangu hausi wepano panyika ndo kudenga amene mi munoti muda vakadzi vanhu ndo zvamuri kuti muri kuwana panyika ndo zvamuri kundidadira nazvo vafundisi zvomuchisora muchindiparidza mumachechi kuti Madungwe anobenefitei nezvaari kuita ndiri kutoparidza Mwari ende ndichaparidza nditika munovaudza vanhu iva kuti kwanzi muri makava evanhu nditika handita kana basa navo. Jesu akatuka futi vanhu akati endai munodza gava riya riya kuti I will preach 3 days and 4 days achireva mambo handitika mambo ainzi gava bhozi mufungiro wake wanga uri wegava kana munhu achiti munhu anopenga asingapengi ane pfungwa dzeimbwa dzasoita tamuti imbwa handitika even munhu ane kufunga kwemombe tomoti imombe asi munhu handitika saka vese havasi vanhu vachinji vamunoona vanhu vachingoti manya makomeni ime vada bhosi muda kuti enyu afambe then tina vamwe vanhu kuti havasi original ukasatoparidza kuti Madungwe zvakuna nokuteera bhozi munhu ari kuzikanwa muZimbabwe naMwari ndinizve saka ukasatongutiwo Madungwe kanditika saka mwatsvaka nepake moti Madungwe anopenga Madungwe ari kubenefitei umwe ane chimhacha chakasvika kwanditika chavari kuitira ndechekuti ukasatotaura ininika hauwani maviewers acho patiktok kana chii hautomawani bhozi munhu ari kunzi ziso rakavhurirwa naMwari paZimbabwe ndiProfeti T Madungwe ndopakaiswa ziso ranaMwari kuti apa ndopane aseti yedu saka kana matoda kuti zvifambe munotongotaura Madungwe asaka dzaso chimwe vanhu vamwe vanoda kutira kudhisa aiwa kusoti vanoda kudhisa vari kuzviziva mwana dzavo mukavavhunza zoti chacha chibaba chachanika but vari kuziva kutoti tikasatotaura zita iri varumega hapana munhu anokuona muZimbabwe nditika zvese pano kasangoti Madungwe chete hazviti chemene kwana pachitaura kana kuti kwazonekwa muro yabauka nditika nonzi daiziva Madungwe hazviti even chiro mainterviews vanoudza nepasingakwana Madungwe nokakanya mwedzi nezvemakomeni bhozi vanozviziva kuti pasina Madungwe hapana mungaifambisi social media pasina izvi ndini muridzi wesocial media center of everything ndini chibaba chavo zvese chiro kana kupi mamuvi kuchi zvese motoda Madungwe ndo munhu ari kutozikanwa neheaven akaiswa nedenga ndakagadzwa manje vanoda kundibvisa inini pachinzvimbo changu da kundibvisa chiremerera ine anopenga emi tambai nezvimwe ina nditambi nema nditika pamamusician emuZimbabwe ndepi music inobvumidzwa kuteerera kudenga imi sinzi muri munhu anomboenda kudenga alright tingati music hapana inonzi according to God gospel whether what inongonzi talent naMwari handitika Mwari vanongojaja kuti after the music chichau chaita handitika kaimba song yakaina basa is just a talent Mwari ndovanopa matalents handitika saka zvakangofanana whether waimba gospel ese matalents Mwari ndovakakupa zvavano kuti mobvunza kuti chichakakosha pamunhu handiti musoro nzeve zvese Mwari kutosika zvakatodaro aitozati zviri necessary handi nzeve inonzwa gumbo rinofamba saka gumbo rikati I'm special boss ndindorofamba but richateda kunzwirwa brain dzichafunga nditika zvofa kushanda zvakadaro saka even matalents handitika dai takangopiwana kuti matalents ese akangonzi munhu wese fana achapurisa achingori nesame type of music handitika zvainakidza here hazvainakidza handitika saka ndo zvazviri saka Mwari vanopa madifferent talents so that zvinakidzewo
Alright, pane mubvunzo wanga uribvunzwa nana baba arume kuti imimi since muri prophet anoenda kudenga muri munhu wechirume anofanirwa kulasta minutes mangani kana achiita bonde imimi saprophet zvinorekomendwa imimi makazvitarisa. Alright, kana munhu asina kuwedzera mishonga nezviye hazvitori nguva zvimaminitsi zvishoma, but zvema7 hours zvenyu zvezvo zvazvemishonga matoromba handiti kakuromba kwega chidhoma chechitokushandisa paipa iwe uchitobvunza kuti ndiwe uri kuti mari kwaniswa zviri natural hazvitori nguva munagona kurepiwa ne1 minute zvatopera isinga zero time of romance aiwa romance atiitauri but hazvitori nguva zviya handiti but tine imwe zvinhu zvokuti munhu agona kuti nonokei kureleasa because of the stress stress futi igona kuti mafeelings atomboenda kure cheko but ungazovana chimbodza 10 to 20 minutes watova chidhoma usisiri munhu usisiri munhu because natural ndezvenguva diki ona zvazvemaminutes mahours aiwa zvokusvika ma20 mazeti aiwa wautoda deliverance. Alright, prophet tisataenda pane nyaya imwe iri kutenderera mastreets enigirikini kuti president vakawina ndipresident Mnangagwa anounzwa nezve kuti vakawina nditi saka nyaya iri kuitika ndeyekuti vanhu vari kubvunzwa kuti imimi semunhu anoenda kudenga imimi do you think kuti pane any plan here ichaitwa neveopposition now semunhu anoenda kudenga imimi obvious prophet munenge muchitoona kuti alright munhu akusenda mavhesu anogona kunge ane plan anzwa mwari here. Alright, hakuna ane plan ndimwari munhu wese ane zvaanotaurawo handiti maelections akataurwa ndopatiriko zvino hatiteereri kutaura kwevanhu tinoteerera kutaura kwaMwari. Mwari havana chavati vataura iko zvino saka tina chatikwanisa kumbineteka kutaura kuti avachakondinya ende zveshuwa vakondinya kana pazoita any message ichachinja tinokuudzai but hatina any message yatiyachinja ava vachiri kukondinya sezvatikangotaurawo saka ndopatakamirira zvekuzotaura zvake adai hatinei nazvo handiti maprofets ari kutika kune nigirikini zvinoda kuitwa naMwari hakuna zvakadaro kana zvavapo ndichazotaura ini devil amikomanda kana ndisati chimbomirira vari kuda kutsvaka mari nemaviewers evanhu vachimhanya nekutaura inini ndinotaura nyaya idzodzo hadzisi nyaya dzavo ngavazive zvokubirana mari dzavo kumachechi kwavo kwavari koko inini ndichavaudza because ndinogara with God handiti tokuudzai masikiri so takangotaura kuti vachakondinya havane rukondinya kana tadzodzoka futi tokuzivisai. Thank you mazvita.